Makorokoto kuna baba mechanic Manyeruke avo vasvitsa 8 years pazuva ranhasi. Aiwa baba Manyeruke, tinokukorokotedzai tichiti dai Mwari aramba achikuchengetai achikupai upenyu hwakawandisa hwekuti murambe muchienda mberi. Ndichida kutendai muri yeZimbabwe nekuramba muchititsigira pano panumber 1 YouTube channel yenyu, basa richienda mberi. Nichitoti zviri kudi pano panumber 1 YouTube channel yenyu paSaint TV. Kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, muina chihanzvadzi chamai venyu, chilast born chembamana mama venyu, ango Saint, handiti ndiro zita rangu. Vazukuru, nyaya yandinayo ndeyekuti tingocelebratawo gamba, handiti music legendary avedu vanowaiwo baba vaManyeruke, handiti avo vasvitsawo 8 years pazuva ranhasi. Baba Manyeruke vakaimba for 40 years. He managed to produce 25 albums, handiti vakaita masongs hundreds and hundreds. Baba Manyeruke chinova chinhu chakanaka, munhu akasimudzira mumhanzi wemuZimbabwe, zvikuru sei mhanzi wechitendero, handiti wegospel. Also vane mwana wavo anonzi gospel warrior, handiti mwana wavaManyeruke zvakare ari mumhanzi zvakare, muindastry yemumhanzi, chero zvazvo asingaimbe mumhanzi wechitendero. Ndo chandangondoyozokuzivisai. Tingokorokotedzawo baba Manyeruke kucomment section. Ko zvazofamba seiko zveJaguar yawakapromisiwa ya 2013, zit 2012 or 2013 yakazouya here? Kana isina kuuya vanhu ivava vakavapromisa Jaguar ikasauya, dai Mwari avatonga. Ndo mashoko angu ekupedzisira. From Uncle Saint, the only Zim uncle. Pari zvino nchiti much love.